guys, mundiregerera network yepano zvainoita inokata network yepana papassword yachona vanoramba chirenyuwa, like vanokupa zvimapassword izvi zvine period, chikaita period chakashanda chobvingirira woisa chimwe uchingodaro chingojusa. Saka iyi yanga yapera network wifi, saka ndaisa imwe new password. Ndozvavanoita ipapa panditogwadza kuti mangwana ndosvika pakutoenda kuSouth Africa. Shure mangwana makusenseni kumuka ndichinda ndakananga kuSouth Africa apa ndisandarohwa pana ndakamirira kurohwa. Mangwana ndokutonanga kuSouth Africa makuseni ndiri kumuka ndichinda kuSouth Africa kudzokera kumba kusenseni apa dhololo munhu kozondorova hapana. Hande ine mberi nenyaya alota continue. Muchadzidza kutamba nevamwe zvakanaka. Tiri machembere tese guys, so tichaitana straight, tichabatsirana kuitana straight, ini nangu handituki ndakudzai guys. Ndiri muHarare, Harare handituki, asi kuti ndotaura sezvazviri. Tichabatsirana kuita straight semambuya ipako. Ndosaka tichinzi nevana vamambuya ipako ona chokwadi vanenge vaona tomagara mukasikedi yangu mangwana ndenda vakusensende ndiri parodi ndakananga SA. Ndadira hangu richizara fundamo right. Saka tutachitaura nyaya njozu mupeperekwa. Ndachitaura nyaya yekuti Kaspa ndikabvapo ndikati jodza, imbobatai mwana waya munyatsobvunza munyatsonzwa zvizere mumbonyatso aita kada kuti taurei jodza onzi ndo omanya kuvharidzira amina zvavanoita. So vanomhanya kugadziridza so vovharidzira so vovharidzira so anomaona. Yes, she's okay. Tete vasikana, she's okay. Vovharidzira obva apusa jodza yayi anomaona. My point is kune vese imimi vana vadiki munenge muchiti imimi tikuenda kunoti we love you, hey you are inspiration, hey you inspire us. Muno inspirewa nenhema. Hands be careful mangwana parody. It's okay my sister. Inini ndinochengetedzwa naMwari. Inini Mwari wandinonamata ndiye mukuru pane zvese. Inini ndonamata Mwari Yvonne. And muna Mwari, when God, that's where my shield and my strength is. Andivhunduke munhu wenyama. Nokuti greater is he that is in me than the one that is in the world. I'm going to tell you an incident yaitika nhasi. Yekuti chero neni ndambopanika. I'm going to tell you what happened today. Ndoda kuti munyatso kuona kuti kana Mwari vari pabasa chero 10,000 vachauya nekurudyi, 10,000 vagonyuka nekuleft uko, asi vagodzokera ne one direction vachitiza. That's me. I'm anointed and ndibatiwe zvokumhanya. Ndosaka ava vananjozu mupeperekwa tichiva challenger. Hana masvosvo ya. Ini nangu handiri kunyepa panyaya yemasvosvo emukadzi okuya uya achiti kwaenda rimwe nemasvosvo. The lady came to me zvesure. She came to me zvechokwadi achiti masvosvo taurai nemurume wangu. Ndisi kana pane game rakarohwa between mukadzi yeye naiye njozu mupeperekwa. But kwandiri she came mukadzi uyu achiti ndinokumbura muende kunani kuna vanonzi muchemberesi nkikiriso kwava munoti zvakati. She came zvechokwadi. Kana kuri kuti vakanga varonga riri game rinenge rakarongwa pamukadzi because ndaizombobvuma zvakadaroka. Anoona, but isusu hedu ini nangu ndakazvimirira andivakwati because Mwari wandonamata ndomziya, asi Mwari wepasi pemuti, asi Mwari wefeja, asi Mwari wekuti ndombotanga ndichimbokwatiswa kana kuti ndombodii. No, ndiMwari wandichiza peace, ndosaka ndakachiza peace. Handidi kudisappointa Mwari wandinonamata kuti the next minute ndakafugama ndikuchema pana Mwari ndikuti Mwari nditungamirirei, Mwari ndichengetedzei, Mwari ndiregererei. The next thing ndikuya parapa ndichitaura zvinyadzi ndichipopota. No, tinoita tichingotaura takatandara kudai, tichingotaura zvedu kudai. Hanzira ive game. I don't know kana ranga riri game. But kwandiri that lady came and andimukwati muudze kuti anzitumira track remashosve aripo apa ndozatakawo ari kuona ngatumire track. Ina handisitomboda kutumirwa masvosve anoya achifamba akaita chisingle file achiya kunoko ndozoda riri track. Uone kuti haagari pasi petsoka dzangu here. They belong under my feet. Masvosve aya haana chaanondiita. Chinzwai zvaitika nhasi. Tapedza tafamba zvitanga chita tapedza taita sangano meeting yedu neMalias tapedza everything tabva police station tapedza. Muri kuona I was hungry tabuda makuseni ndisina kudya muno handinoona ndikati regai tinde kupinda kune vanhu ndinavo vasikana ndinavo hande itotsvaga lunch chimbonditaridzai ndatasangana na Solomon King Solomon ikoko ndikati handeiwo timbonodya handinoona timbonoona kuti kuri kudyiwa kukamira sei
Hanimona hande kuma African muda tikwendese kumika hande kuma African food. Ndayatsoenda kuma African food kwa kwanzi kunonzi kugava. Taenda kunonzi kugava pane imwe nzvimbo yakanaka so. Asimira mna kundipinda sei andichatarisa. Hanimona ndaenda kugava kwa pane imwe nzvimbo yakanaka guys inonzi gava Mararo. Pakanaka and chikafu chacho chinobikwa chikafu chakanaka top notch. African food bowl. Tasvika papa 2-3 tabva tikufamba zvakanaka naka tikudi 2-3 tunyetsofamba tasvika papa tagara. Vasikana ndinawo svikanzi ndikati ndiri kuda ndatoorder ndikatoda ngo rice rine dovi andimona ndiri kuda rice rine dovi nemaguru nematumbu nebeans zvese muriwo wanje beans zasala ndini uyu ndaorder andimona chikafu vamwe vangoti watoda rice rine dovi chichichi tatoorder nemadrinks edu cherry plum ya tikutomwa guys tiri kudya papa andika tatopedza kudya. So latosimuka tondiona touya nemwe mwana wangu anogara kuAustralia akauya kuno kuZimbabwe andiona kati Smelly namama vati vanonzi Gogwani. Shout out to Gogo. Vati vanonzi Gogwani vanogara kumasvingo. Pana Gogo vanogara masvingo vandiwo vatadza mwana wavati Smelly munovaziva vakati ndinovafollow ari kupi uyo Gogo vamhanya ivavo vati vanonzi Gogo. Anyway vatoshandisira message kuseri ndichava shout out panapa Gogo ndadu kupiswa guys ndadu kubiswa vanhu vese vachenda pagari vakatarisa mai vakuru mama vamhanya vakati ndogara kumasvingo ndikati mwana wangu ndiyati munovaziva SIS MELLY papakazarava ndobva anongedza ndasumuka nchima tatogwa mapictures naGogo andimona nevamwe vakadzi vangu varipo vakaenda ngoti snake tangotogwa mapicha pagari ipapa inonzi Gava restaurant takagara papa yakudaro totopedza kumwa tikuti kachiregai Gava inonzi Gava kwete Gava kugava inonzi Gava right. Tatopedza pagava papa takatogara hedu papa chigadzikwa bench so amene ndifa panoita vanhu yakuzoimba wakadini guys mukadzi ini ndakagara kuna anti bench rakadai so zvakaita kune vamwe vakagara uko anti vari 2 ini ndakagara pa ndiri 1 tapedza kudya tobvisa ndatobhadhira bill ratoenda handimona tikumwa madrinks tigere munoza tutotaura tachora nyaya yechiko chazine mumwe tutotaura nyaya yechi uyu akagara apa tachingotaura naye zvitofara kudai guys ndopandanyatso kuona kutika varoi variko guys varoi vanhu vanoshinha variko ivo vana njuzimpepere kwavo variko but zvinodependa kuti kuitirani apa pana nhasi ndine confusion yekuti zvinhu zvaitika apa zvakadirectwa kunani. I'm still confused. Pandapinda muno ndambosvika ndikanamata ndikavata bvunzai vanhu vanga vari pagava incident ndinotaura ivaiona nhasi bvunzai vanhu vanga vari kugava vaona chisimuka tichikwiza masalt tichidini takutodedza ambulance tikazodedza pastor vanhu vanga vari bvunzai vanhu vanga vari pagava vaona zvandikutobvunza kana pana nehama yake ichienda pagava mwa vana vanochienda pagava ingobvunzai kuti papinda mumwe mai vangu vachinzi Smelly chichaitika vachakudzai ndadi papa tagara ndangoona uyu angashora zvakanaka nakangagara pakona pano atinga kumudai guys mina nyatsoona ite demonstration handi angakagara akadai so handi akabata phone yake handi angodonedza phone pasi kudaiwo ndobvati akagara pa isa ini uya ari kuona akagara paside pake akuti ini ndiri kuona ndikuti ndobva ndati are you okay hanomaona ndikudarika abva atiziya tiukawa ndobvati kunge munhu akutofa zvekutogwina zvekutogwina achibuda rute saka tabvunzana neuyu nchiti are you okay getu uya chiti antimurirai ndandine murora wachona ndivatine murora nandinavo zvikanzi antimurirai here indabva ndasimuka pana ndobva ndamhanya because andabuda kudona pakona yebhenji kwakagara handi zvekutiti vanhu vanga vari pasaidi vanguti sachiko chichikuitika akuda kutodona papa ndobva ndamhanya ndikabva ndanomubata kudai ndanojegera kudai tasadona handimaona ndakamira papo ndakabata kudai so mirai ndakamira papo ndakabata kudai so mirai ndipedzi ndozati mune matheories enyu mbomirai ndakabata kudai so ipapo ndika zero bra buda musoka ndobvati dzatu wait tutaura mukadzi mukuru papa restaurant abvati wait ndakatomira ndakamujeka wait yabva inondorowa pamakumbo pangu apa handimaona ndobva tanga kutoita kunge ameno kutoita kunge mari kupera handimaona ndobva ndapapa nesalt shaker handiti ndobva ndatora salt shaker ya ndobva tati mukwize mvataka kumukwiza papa nemvura yatatatenga yakafriza kutengeswa murodhi yayo ndobva ndatora mvura yayo inotonhora yemufriji ndamudira mvura ine yanga ine maaizika hana chaanzwa but tazomubatira miramira indipedze guys matomhanya kundibvunza hasi inozvi epileptic here hadzisi shizha here sifari guys tamira painda kuti kune uyu murora dedza ambulance murora bata foni yakubvunda manje handiyati take haazvizivi zvasa zvamboitika kwaari zvasa zvamboitika haazvizivi
hani muri kuona abata foni pepa kufona kwanza maambulance anononoka anotora time handika apa munhu takagara naye mujaindi mudhafu mundidarika tichasumuza kuti tise kumota guys tine mota timukande mota timhanye naye atichagoni handimaona ndabva ndakumbira vanhu vanga vari papa ndabva ndikumbira kuti mumhanye uyo abata uku ari kunamata handimaona indabata uku tiri kunamata muri kuona tiri kunamata uya kuti nesta rajesu ari kunamata indakamira ndikuti mwari no mwari munhu angatopera guys pamberi pedu kutopera cheko yanga isiri fari munhu angatopera pamberi pedu takatisa kudai so kana vanhu vese vangaripo vazomhanya vavhunduka handimaona anga atopera kupera cheko ndiko angatoita handimaona zvozvo kutopera kudai so mwanangu ari kufona ndiri kumudropa handimaona right vanhu veve vazouya vaungana manje vanhu vese handika vaungana tasimuka ndobva tasimuka tamusimudza tamusuzurudza tasimudza pepaya taenda naye moti tamukanda mumotikari handika tabva papepaya tamhanya kuchipatara pa24 hour clinic handitika asvikatestwa zvese izvi haana fari haana inozi epilepsy iyoyo handimaona haana murume wacho abva mhanya afonegwa abva asvika handi abvunza kuti hapana history iyoyo yeshuga hapana history yeasma hapana history yechi hapana history yakadaro handimaona tasvika kwakwa kunikiki doctor angatori pabva apinda ongoya abva amutasa kati but there's nothing wrong haana zvese izvi abva atorwa mablood chichichi ipapo same time haana handimaona ndobva muroro wacho nati mira ndidedze pastor ndobva vafonera pastor anzi pastor namene pastor vavo vafonera handimaona ndobva vafonera pastor vaya ndobva vati ndiri mutauni namene kwa vangu vachibva chindikubva kuna masasa here something amen ndobva vamhanya handimaona vauya vazotaka kunamata vakatanga kunamata vatakunamata kanzi mbomupai bed rest because haana kana mushonga wapiwa because hapana chaawanikwa nadoctor angonzi mbomusiya aite bed rest ndobva anhingirira aita bed rest yaye anzi was it not a tear handizi ndinotaura zvataugwa nadoctor kana kuti zvaitika ipapo zvekuzotanga nefari kana kuti zvandisina kuwa ina ndita zvandisina kuwa handimaona right apedza kudari papai handika ndaramba ndichingodira futi mvura yemufiriji yaye ndobva asatipengera handimaona ndikati chii handimaona takuita kuti takumubvunza kuti chichaitika what happened tikanzi pasimuka pauya chinhu aona chinhu musati kana zvinhu zvakuitika zvichiitika panguva inenge usingaonika teme yatataura yabatwa atodai zvechokwadi kudai atarisa kunge pune but unosati kana puri pavanhu nemtoti amene zvakutarisawo zvibvoko handi ari kuti pane zvandaona zvasimuka zvichibva kune vanhu vauya vachimhanya vachiuya kudai so handika vakusvaka nditi handisiziva handichazivi zvaitika chichaitika takuti tarisa dhirezi rako handiwana tarisa akati completely zvaitika achazivi handiwana atinyatsokutaura kuti ndaona ndikati chii what is going on my sister what is going on chichikuitika munozati naiye azoperegwa so handi pastor vazorivhirawo zvavarivhira but atidi kutaura zvinhu zvisipo handimaona so munhu anotofa guys sekutamba sekuseka nhasi ndaense kuzviona pamberi pabemuroro wacho nanga aripo hanzi hallucinating eya ameno kana iri hallucinating hatizi ameno zvaitika ini nangu kune vanhu vanobhivha kuti zvinhu zviriko kana kuti chii uyuyu handi muri kuona umwe ari kuti hallucinating but iye ari kuti ndatoona and ari kutora tanzi angati ndine 3 days achirita something like that handimaona kwai hallucinating asika achirota zvanga achita pazvanga zisinganzwisisiki handimaona so munhu kana kune vanobhirivha chivanhu hameno kune vanotiwo sizha kana vanototi kuti hameno ini hangu ndikubhirivha kuti pane zvanga zvaitika ipapo asi ndambona zvakadaro guys chikuriro kuchembera kudai musoro kuita wewaiti kudai handisati ndambona zvakadaro munhu angatofa pamberi pedu guys muzati ndanamatanamato kuti nemwari jehovha not here not in with me presence mwari ndongori munamato wangu kuti not with me presence zvigonzi mhele akadla munhu zvigonzi mhele akauraya munhu nai mwari munhu yaronzi anaka hazana zvese history yese yaagwara adini ndonzi ndi hanimona tanamata ipapo unfortunately izvo zvari right adzima mafoni and everything anchikomunicata nemurura wake ari right anzi ave nani andimona saka vanhu vanogona kutofa upenyu hwemunhu guys hwakakosha upenyu hwemunhu hwakakosha tingatamba nezvimwe asi upenyu kurohwa nezvinhu arohwa mesi ndisingazivi kuti zvinhu izvi zvarova apa zvanga zvakataketa iyeri munhu pane point yangu ka handisi kuziva kuti zvinhu izvi zvaona zvauya zvikamubhadhangura ndatomuudza asi I'm sure muroro akari comment section ndikati zvinhu zvazvakanangana newe kana zvazvakanangana neni because ndanda kutozvidhauta kuti ini ndine pahondo dzangu dzandinodzoti kune varo impeperekwa zvizimupeperekwa idzi kasi zvaka ini handisvikiki zvekumhanya musandisvikireni varo vaya zvizimupeperekwa muchifunga ndosvika zvekumhanya
ndatotaura ndikati ndo zvatonobata munhu ari wrong. Ndatonobvunza kati my sister, do you pray uri wega? Nenda kutonga kati do you pray uri wega? Hanona zvikanzi ndonamata kuchechi ndikati you must learn to pray uri one. Uzvimirire unamata uri wega. Ndatotaura tii ndikati pamwe zvapotsa. Zvanga zvichida kuti zvakanangana pamukudai nei zvikabva zvakuta kudai zvikanorova uyu angari vulnerable. Hanona because uyu murora anonamata ostereke. Hanona zvasiya murora zvasiya nei zvikanoti bhagamu pane vatete. Handiti maona. Vatete vanga vatinda takatarisa. It could be me. Ngade vatonza SIS MELLY vanga vakagara vangodona. Vatofira ipapo. Zvinoitika guys, maigona kungozvinzwa. Because zvaitika ipapo andizive kuti chichayatsoitika. I don't know. Nanhasi andizive chayatsoitika chi. Pekutanga ndatotaura ngati hapa mwe zvigwere zvindomabudira zvinoita. Hatikaenda pahospital vanonotudza doctor kuti vamwe varoda kuita asthma kana kuti cancer, inonzi diabetes kana kuti varoda kuita zvimafitsi izvozvi. Hatimanyei pakliniki. Ndokwamanya pfungwa dzangu kuti chinge chimuda chigwere. Unosvika pakati paunopera pawa dotachera kuti hapana matestesi aya ezvinhu zvese izvi. Handiti maona. Abhagamuka ndototaura chokwadi guys. Hanzi kana BP inodaro. But haana. Ndozvanesa achesitwa BP atopompiwa akadii haana. Zvanga zviri noma. Ameno zvaitika guys. Nandiziva anga ndikuakusa vanhu. But ndingoti zvinogona kuve. Pamwe zvana kwandi ina handisvikiki vasikana crossfire iriko munhu anofa achifira. Inini munhu ari pandiri ndakudza ngati mwana ndi pandiri muhombe. Kana matouya next time mukatumira zvidhori zvenyu zvamunenge matumira zvinhu zvizorova vanhu. Ini zvichadzoka back zvichizobhagamura iwe muridzi wazvo. Nokuti ndichaita dangerous prayer cheche yekuti zvichadzoka chobhagamura iwe muridzi wazvo. Unobva wangostroka iwobva wafamba kudai wakadai. Iwe muridzi ari kutumira. Tichaita dangerous prayer. Zvakaipa. Ngatirege kuroyana nenyaya yesocial media. Vanhu vakuti inini guys Jeki akamboya pano, Jeki akambotaura. Mashaka a Jeki anoramba chiringa musoro mangu guys. Jeki once came here akataura kuti SIS MELLY vanhu vari kuroyana. Ndikati Jekiwo akati vanhu vanoti vanhu kune vanhu vakakumbirwa vhudzi kunzi kana pinda musaloni. Ndikati zvoitika here izvi. Ndakamuteerera but ndaive ndine kadhauti. So kadhauti lini simba rekuti vanhu vanobata mafoni. Tatosvitara nemuroro wacho ndikati simba rekuti vanobata mafoni ka handiti vanhu vanoriwa nepi. Foni yanga iri pamberi pangu dai hauibati zvozotuka ndifunga kuti kanitore video na kudi pangu hauzvifungi. Tazobvunzana nemurora nchiti kwewe wadi kutora video pamwe kodi pane zvaitika murume wacho ada kuzoona zvikanzi kuti kangamwa kuti foni ndandine foni kukangamwa. Andimona. Saka nyaya yandikutaura ndeyekuti vanhu vanoroyanira na social media. The level yatave ni social media yave witchcraft. Ukona vanhu vanotora munhu unosungisa kunotora maimba mavo vane vana. Vachinosungisa kuti vakandituka ku social media. Voni vatisa munhu mumasozi. Level iroro guys ka. Level iroro ratire witchcraft zikuroya cheko chaiko. Munhu akadara nokuroya nokuraya. Zvakuita kuti nini nditle ndatinosora chifanirwa nevana kuti simeda zokona ndakutya kusangana nevana. Because vana chavafambiri chinhu chimwe chete ndizvo zvinonetsa. Hafambiri ningo chiti munhu mwana yazokona kuti musekeka. Motengera achazivi kuti anenge atumwa ikoti hana because ma20 pounds akushanda. Unosiya drink yako patinda kutoilet mwe mwana wako yaisiwa zvinhu zvinoitwa go slow. Because ma20 pounds akushanda. Vanhu vane moyo yakasindimara kunzoko. Kuti kwindi kusindimara voya pana pamwe vachisekerera nema. Vachisekerera nema kuti we love you vachisekerera nema moyo yavo yakakwindimara kuti kwindimara chako chaiko. Ndo moyo unana na njusu mpepere kwa una rudo wewe. Hauna na chinonzi love. You don't know what love is. Hauziye chinonzi rudo. Because dei une rudo ka hausindimari moyo sekusindima unodzorana na bro wako. Pachibepa cheshe kwa loya chakabva kwa anzani kwa loya nchese sister yake. Hanimona chakatonyugwa kunzi chakanyugwa mazita maviri. Muchisungisa swaga. Come like you guys, are you okay? Are you okay in your minds? Fungwa zenyu ziri right. Ziri right fungwa zenyu ziri. Kunoti muda kunosungisa swaga. Millions iswaga itori million zvai. Muda nosungisa swaga. Anokubhadhira age me. Are you okay? Are you okay? Mungati muda kunosungisa swaga. What the swaga? Swaga nazvimwira inonzi Kingsley yake pa social media. Muchiona achila chingwa chake ni Kingsley 7 rand plus 15 rand yechingwa. Ndiyo amoti moda million kwari. Hausi huro here. Hausi huro here. Hausi huro here. Iwe njuzu peperekwa hautombona una munhu unoda iwe
hauna munhu unofarira, hauna, une godo, une mumwoyo mako makazara godo. Pasi pemwoyo wako zvandotaura zvinozviziva. Pasi pemwoyo wako pane godo riripo. Unosekerera vanhu kunze but mukati mako unenge uchishora, unenge uchituka, une godo, une ruvengo, uri secretly in competition with people. Uri secretly in competition with people iwewe. And munhu anenge achisekererwa hazvioni. Ini ndakazozviona after voice note riya iwe njusu mpoperekwa voice note noziva handiti. After voice note ndaudzwa nemunhu wokuti be careful of munhu wamunosekerera. Guys, ndakapiwa warning neboyfriend yake. Ndo yakaniti be careful of munhu uyu wamunosekerera. Simila ndikuziya sana buchara nemi, but ndatora nguva yangu kuti ndikunyatsokusadeka amusi munhu akaipa. Be careful of. I'm like, why are you telling me? Because you guys are dating. Mukudanana. But and the evidence was there in denial, in black and white. Ndichibva ndangosenda voice note ndakanyarara, ndakubvunza noti I just forwarded the voice note ndikanyarara. Harirambika. Rine voice rakuka, you talking to me about me. Asi kuti unondida. Then the following morning patakanzi sorry yenyu mufunge muromo unongotaura sorry yenyu. Ndo pandakabva ndatanga kutoona kubva day iroro, guys, this happened last year. Ndo pandakabva ndatanga kutoona kuti uyu munhu uyu haade munhu anouya nezina chino kuti inini manje ndakangwara ndinokusabatisa sinchikuona nenchikutarisa. Ndo pandakatoona kuti uyu munhu ane godo adi munhu kana uchiti ndiri munhu wako and unonditi vatete. Why would you say such things in a voice note uchitaura nezvangu telling your boyfriend isingandizivi? Why? Ndipandakabva ndanoti I have to be very much careful. And you know what I did, guys? Ini semunhu mukuru I just ndakangosudira kumasure mbija. Tikangodiwo tongotaurawo handika zvodarika tongotaura pavainesana naisa struggle. I went even to your inbox ndikati komadi kumpa mari yacho zvingopera. You don't want your name being dragged like this. Vakati handimupinga tangaita sorry pavanhu. I'm like, you guys, people are very entitled to come and say sorry. Ndiyakakudzai kuti munhu anomanikidzwa kuti sorry. Who told you kuti munhu anomanikidzwa kuti sorry? Munomanikidzirei vana ava kuti vakuitei masori kana asingadi? Inenge chiri sorry here kana wamumanikidza? Kana takuita zvamunenge mamuudza imimi? Guys, what am I saying? Be very careful of joining and following macultist pano pa social media. Muchenjere kufollowa macultist pano pa social media, all in the name of social media. Hani muri kunzwa? Kune vanhu vanotoona kuti aiva vanopenga vanongotuka but haasi ivhu haasi tombori muro yandi zvokungopengawo zvake zvepa social media. Imwe yayo pane vanotonyatsa kuona kuti kunyarara uku kauku kuri dangerous mukati. Muchenjere kujoina nekufollowa masatanist. Muchenjere kujoina masatanist. Muchifollowa muchidanzi tikudai. Muchaenda vamwe venyu mirai ndikudzei chokwadi. Ndakudzai chokwadi isingaputsukama. Vazhinji venyu mune zvipo. Ina handisizivi zvinhu ndiri kuzama kudzidza zvinhu zvechivanhu. Handina kukura mazviri. Indakura ndiri munhu wechechi. But there's nothing wrong in me learning about chivanhu. Just knowing, having general knowledge of chivanhu. Because ndiri muAfrican. Ndida kuwisisa kuti zvinofamba sei. Handiti. Vamwe venyu, from what somebody was telling me, mune zvipo zvamunenge munazvo. Munoenda kune vanhu vefeka. Muchinotanzi hande ine sukurwisi, munotitorera, munotibatsira mudini. Munoziva kuti munochererwa zvipo zvenyu izvi. Do you know that some of you are great people, but munoenda kune wrong people? Ndoka ndichudza kuti munoda zvinhu. Uenda kuna njuzu mpepere kwa munhu andiri kukudzai uivu wake ndakuverengera andazvandataura ndikusefa mashoko semunhu mukuru. Ndikusefa mashoko semunhu mukuru, guys. I'm trying to save mashoko ndichitry kuvatsiura nekuvaudza in a way yekuti kana vavatenda I want them to think kuti ufunge wakarara zvandandichitaura pano. Kana ndandichinyepa come and challenge me ndikunyepa. Come and challenge me kuti ndikunyepa. Unenge usingazivi. Hanzi vauya vakapfeka machira enyu amunoteeretso aya, vakapfeka machira egold nechichichi, vanodzidzisa vanoenda. Moenda muchinodaiso, guys, muchatengeserwa mishonga iri kubva kumbare kumatoilet. Tanyarara.
ndanyarara anenzewedze kuwadi anzwa muchatengesegwa mishonga iri kubva mumambare kumatoilet kwainohodwa kuchinda kunchinzi tinorapa. Anti muri kunzwa? Ini ndinosada munhu, ndinotarisa munhu, munobigwa zvipo zvenyizvi, munoitwa marombe ekupedzisirana nanjuzu peperekwa, njuzu masweji, munoitwa marombe ekupedzisira, imi musina kuzvagwa muri marombe. Mukashaya kuti zvikuita sei? Munozviwanepi zvivindi zvokuenda kunana mvura nemunhu musingasi background yake? Munozviwana kupi zvivindi izvi? Ostarisa live yekutanga funda munhu ndokwandataura ikoko. Munozviwana kupi zvivindi zvokuti munofollowa munhu kuenda kumvura, kunoitwa initiation yakadaro? Munotrusta chipa munhu? Munotrusta chipa munhu? Mucha initiatewa without knowing, right? Ndoda kudai so. I want you to be honest, guys. I want you to be honest. Vangani vakamboenda ndoda kuti munyaso be honest, be honest to yourself kana wakambotevera njuzi mpepere kwaidzi. Handiti pangani pamakaenda kuno interacta nawo imimi ende usiku hamuna kurara. Kana varipo baya edge up. Pawakaenda kuno interacta nawo uchitevera pamapage uchidini and from that day iroro life yako has never been the same. Yakachinja for the worse. Vangani yana kambo gauya ati ndauya ati ndojoina nini ndakambogadzirwa life yangu iripo. Gauya ati ni life yangu yakagadzirwa yakachinja. Gauya anochinja life yako yesera chinja life yake. Anochinja life yako yesera chinja life yake. Hasati achinja life yake life hasati ichiri kutosheka, imbinga iri kusheka. Unochinjwa life naye kunzi uite mari we. Come on guys, are you okay upstairs? Are you okay? Are you okay? Are you okay? Are you okay? Musadaro guys, be careful. Change rai. Hakuna midzimu inobuda pachina dzakafanana nedziya guys. Dzedza ndedzinonzi tsvina. Hakuna midzimu iri clean inobuda pachina dzakafanana nedziya idzi vana njusu venyu mupepere kwavo. Chikundinetsa ndechekudai so. How can light and darkness walk together? Toda kukuvhura maziso. How can light, even if ndimi munonamata. How can light and darkness walk together? The other one calls herself ndiri munhu waMwari. The other one calls herself ndiri njusu mupeperekwa. Makambozvionepi? Makambozvionepi? Light and darkness, they will never walk together. They will never walk together like light and darkness. Azvisangani. Even in a spirit of discernment, in everything that you do, even when you follow people, you have the spirit of discernment. Kuti Mwari ndizvo here apa. Ndakambokudza indikati kana musingazive kana paine playground ya Satan, paakanyatsokuona is target yake, paakanyatsokuona kuti apa I can do what I want and I can control and I can win souls pa social media. That's where the devil is. Ndo pari kuoperate ari. Marriages are breaking down because of social media. Vanhu vari kuroyana because of social media. Godo rotengera pa social media. Ruvengo rwakazara pa social. Tell me one thing chisingaoneki pa social media chakaipa ndechipi? Tell me one thing chisingaoneki pa social media chakaipa ndechipi? Why chakaipa chisingaoneki pa social media ndechipi? Chakuti munoti at least pa social media, at least pane this ndechipi? Chese that is coming from the pit of hell is being directed here on social media. It's here. Mbavha dzese dziri pano. Ndo pano pigwa vanhu pano, ndo panoita zvese, ndo pano zvese ndo zviri pano. Zvese zviri pano. And the devil will never use chigaba ichi to come and control our spirits. The devil will use a human being akafanana neni newe pano kuti auye kuzokontrola.
And because you guys, you are wearing blinkers, makatesa kumberi chete, you are not seeing ukune uku, you don't have the spirit of discernment, and you just follow. Munowira mazviri. Because nguve kuna matatichina. Nguve kuchaga mwari tiri tega hatisisina. We rely with other people. On other people utachatita zvakati. Tinotemba nemaprofita. Tinotemba neng'anga. Tinotemba nenjuzu peperekwa idzi. And in the process, muri kubigwa zvipo, muri kubigwa malaki enyu, muri kubigwa zvakati. Dzimwe mari dzamunogamuchira, muchagamuchira dzimwe mari dzakadeketegwa usiku wese. Dzakadeketegwa usiku wese. Inda isingatoziva ndakamboigamuchirawo kubva kwaari njuzu mupeperekwa. But kungoti nini handozvitemba. Ndonamata kuziva Mwari. Handivati ndisina kuidzinga mweya yetsvina iyo inenge ichida kugwa neni ndakavata ichinditeverera. Be careful, guys. Be careful. Vachauya vachizviti isu tiri vanhu vaMwari, tinonamata Mwari, tiri vafudzi vaJehovha vemweya, tiri mabhishopu isusu. Vakapfeka kushe regwai kunze, asi mukati ari mapere. Tiri kuvaona vana Juridongo. Kunze uku vakapfeka kushere zvino zvavo zvakumanifesta kane kunze kwacho. Mukati make ritori bere. Uyo kawadya tetemasivanda. Tetemasivanda. Ritori bere mukati make ritori bere. Asi kunze uko anenge ane title yokuti I am a bishop. Ndoziva Mwari, ndinokukanselai. Unokanseliwa chii nemuroi? Isusu varoi tokukansela ishi. Tisu vari vacho utokukansela ishi. Ndokukansela iwe chii? Wakambodzingigwei muchechi mawaipinda? Chechi yawaipinda wakadzingigwei? Kwa Assemblies of God. Wakadzingigwei muchechi yawaipinda? Wakadzingigwei muchechi yawaipinda? Wakadzingigwei muchechi yawaipinda? Ini mareasons ndinawo. You know the reasons. Siyanai nekuramba muchiplaya evil pasocial media. It will come and backfire. Musadaro pasocial media. Assemblies of God yakadzingwa vakanza varamba neimwe amena akaramba neimwe. Guys, mabishop akawanda pasocial media, mafundisi echikadzi, maprofetess, maevangelists akawanda. Hatirambe kuti kunocreatewa content. Handichika, but ukaona uri munhu waMwari asina matyikira ekushama muromo, uchitaura wedre kuti kushika kana kuti kusvipira, inini muzviwedra ndotaura muriziva. Pavanhu vanenge vakakunganira, there is an error. There is an error because rurimi rwedu runofanirwa kusensa zvokutaura. Uri mufudzi wemakwai, unotungamirira makwai, uri shepherd and you are heading the flock. Rurimi rwako runofanirwa kuvhunduka zvimwe zvinhu zvaunobudisa mukati memuromo wako. Mai vaya vana shoko ravanotya kubudisa nemuromo wavo. Hatirambi kuti vafundisi vanodzidzisa, mabishop anomira achidzidzisa and everything zvinhu zvemumba vanogona kuzvitaura vari kuWhatsApp group. Yes, it's allowed. Because that's a private group. Public, social media, unotonoti zviri kubuda easy mavari so. Unotoona kuti mashoko vari kuflowa easy achibuda so. Havasi kugozha kutaura. Zviri kubuda easy. And you call that person a woman of God. Come on, guys, are we okay? Are we okay? Robuda nyori vakupedza kuti ke kuseka. Ataura wedro kuti unovhunduka, unotorohwa neani. Vabishop mashoko tinofunga kuti kana muchidzidzisa tigone kuteerera malive enyu even tiri pavarume vedu. But malive aJoridongo uya hauteereri uri pane vanhu. Chiri pane murume wako because pane kana pangobuda chinyadzi murume anobvunza kuti mati ndiani muri kuteerera chii? Varutaura zvinhu zvakadai. Pane mamwe mashoko asingataurwi papublic kana une munhu ane dzakakwana ekuti rinofanirwa kutonetsa kubuda. Shoko iroro rinofanirwa kutonetsa kubuda. But Mwari chandovadira ndiMwari vanoburitsa zvakavanzika zviri muvanhu. Mwari vanoburitsa zvakavanzika zviri muvanhu. Izvo zvakanzi regai zikurirani. Regai zvikurirani zvichaonekwa nemuzuva rekukohwa. Yezvo takuzviona.
zvakakurirana tikavaomberera maoko vanhu tikavaomberera pasocial media tikaomberera vakakura zvikakurana iko zvino taakuona Mwari vanobudisa zvakavanzika zvakadzikadzika vanobudisa shoko racho rinobuda mumuromo mavo unozorora unosvika kuti munhu akaita sei unosvika kuti munhu akaita sei unotoshaya kuti tikutaura vanhu vakuru atisara vana vadiki vanhu vakuru vanoburisa mashoko akadaro haritozezi kubuda shoko iroro rochitaugwa vakataura iri rekuti pamharadzano vanotaura easy just like that machini tiri kudzidzisa easy. Guys, it's time for you to pray and have the spirit of discernment. Musati madliwa nemapera. Kune mapera ari kufamba panze apa. Ari kufamba achiruma vanhu all in the hands vanhu vamwari vano thank you be makaza. Munhu wamwari anoregerera unodzidzisa chi kunosungisa munhu wadzidzisa chi makwai yako. Wadzidzisa chi makwai yako. Pawakaona kuti watukwa atichemasvanda. Inini ndaigona kunyarara. Kana ndaizoti one day zvapfura ndoda nditi but veduwee kunyarara weda kusikupusa. Musazodaro tiri vanhu vamwari vedu tiremekedze. The reason from the word gochuta kuti vanasamuremekedze vanhu tirambe title iri yari kuzvidedza nayo unhu nemashoko anobuda muromo make. Unhu wake watisingazi atimuzive but unhu wake wakatotaridza zvakawanda. Nemashoko anotaura akatotaridza zvakawanda zvaanoita the way anoacta. The way anoacta naye anotoacta kunge munhu ari kubuda kwamupambadzire. Kana kumajiketi sekubhawa rekanzuro. Saka tisi kuramba title iri kuti tinashandise title iroro. The way you handle yourself, the way you speak to people as a woman of God should represent who you are. But you represented the opposite. You represented the opposite. You represented the kingdom of the devil. I don't know kuti pauri right now ukufila say. Because ndiri inini ndasungisa munhu ka I will have that guilty conscience nekusingaperi. Ndikatona withdraw mangwana makuse. So zvandoda kukuitira rako iwe. Ndatori withdraw. Because my conscience will not allow me. Ndinjingoti ndezve social media. Wotoka kumba kwako. Kunzi like for social media. Conscience yangu will not allow me. Will not allow me. Hameno kuti kwauri pamunenge mchiseka mchinyengera kuti hari umwazo dai uri kufila sei. Uri kunzwa sei. Unonzwa sei. Unonzwa sei. Munhu waMwari ende munotendeuka. Hamsati makuziva Mwari, makambomuziva nguva yacho iyoyo kudhara maybe. Makatiza the glory of God has departed from you. I'm going to tell you the truth. The glory of God has departed from you. You are now just an empty vessel that is full of verses, but you are not walking in the light of God. You are no longer walking in the path of God. Uri kufamba nzira yako wega. Unozongotarise munhu akanga mbenga achiparidzira vanhu achidini uni mavhesi anongosara ari mumudemhemo. Uchingotaura but hachisina meaning kwauri. Kana iri social media yakubuditsa pazvinhu zvaMwari, isiye udzokere kushoko raMwari. Isiye udzokere pashoko raMwari. Kana social media iri yakuita kuti usvike pawasvika because the glory of God has departed from you and you know it. You know that from your heart unozviziva. Unozviziva. Ukaona uine pride yekusekera nekufarira zvawakaita pana timasivanda apa. Une problem. Une problem. You have a problem. Inini guys, toda kunyatsa kutaura chimwe chinhu chokati pamberi paMwari. Pane zvakambotaura kumasoko ndambotaura kuti ndinazvo kana kuti ndakati veduwee ndakaona zvinhu zvakadai. Do you know kuti ndakazofila guilt after that day ndakangoziva ndakangonyarara ndisina mbotaura chinhu. Zvakandidya mwoyo guys for the longest of time. But handina kutsvaga zvina ndakuvinga ndakudi ndakangochigarira kudai and some people came and approached me. Hanimona? Ndikangotaura guys but ndakaregreta ndakazvishora ndikati ishi Mwari kuzvafamba sei Mwari wawega unotanga kuedza kufunga kuti but ndakangozana ngosiya ingava zvikunzi zvavo vanhu vanga vangoona ngonyarara kwenda pindwa nei
zvinotokushungurudza uri wega, zvinotokushungurudza uri wega. Zvinotokushungurudza uri wega, une mwoyo wakasindimara, utori angel, utori angel of darkness, utori she devil, an angel of darkness. Umbotsvaga movie inonzi she devil rema-Nigerian movie urione. I know you are going to look for it. She devil urione, she devil urione, she devil. Une mwoyo wakasindimara zvisingaiti, mwoyo wako wakatosindimara zvisingaiti, kunge mwana wasatani chai, mwana wasatani chai. Ungabata here Bible? Can you tell me kuti Sunday iri kuuya iyi unganobata here Bible kana mira pamberi pepulpit iwo uchitaura? Ungaende pamberi pepulpit kunotaura iwo pamberi pepulpit iwo nezvese zvawaita izvi? I feel pity for murume wacho kana unai. I feel pity. I feel pity kana une murume. Kana ine murume wako makaocha live imakatarisa baba. Garai pasine mukadzi wenyu musure maya. Tsiurai dhimoni remukadzi ramugere naro. Because munogona kunge makatarisa futi live yacho muri tu. Garai pasi. Mutsure mudzimai wenyu kuti madam kana social media yako kudai, then it's not for you. Dzokera kusoko raMwari. Dzokerai kusoko raMwari, dzokerai panzvimbo. Dzokerai panzvimbo. Nhasi manheru chako dzokerai pana Mwari munochema. Imbosiyai izvo social media izvi. Mudzoke munhu ari renewed. Mudzoke neimwe engu. Ativenge, atite grudge. We are telling you the truth. It's up to you to take it or leave it. But deep inside your heart, you know kuti mune utsinye. Nese na bro wenyu woku UK mune utsinye. Mune utsinye. Rudo jobo nditori mu Harare, ini ndaisa location kudhara. I mean Harare right now. Ndaisa location kudhara. Ndakatonirira twauye. Handina chandinotya ine. Handina chandinotya. Handina chandinovhunduka. Ndine chandinovhunduka ndinomira pachokwadi. Jesu wamaitaka nematombo muchiponda vakanga vakakutadzira ichi. She's not a woman of God, period. She's not a woman of God. She's an evil she devil. Chete. She's not a woman of God. Handina hondo inosumuka ishu yakwandiri yakayakanangana nechitwa inozodai. Handiti ndandatonovavhurira doketi, ndatovhura doketi ndini. But moyo wangu zviri kutongoti but is this worth it? Is it worth it? Is it worth it? Ndatovhura doketi ndini. But moyo wangu zvinonzi kuti is it worth it though? Kuti ndiite up and down zenyaya dzeku social media. That's exactly what she did. Kuna swaga ndikuna tichema sivanda. Ungatukira kana ndimiwo guys. Swaga titomupawo mari yechingwa. Tatenge chingwa. Woti kwazoda milioni kuna swaga. Woti woda kuna swaga. Uri Satan Juridongo. Uri Satan. Chinja moyo wako. Ndikuudze ndichidai ndichirepa apa. Zvimwe zvinhu zviri kuitika mukati muupenyu wako Juridongo. Kana kuti zvakaitika kurwadziswa kwawakaita muupenyu wako pamashure apa. It's because of moyo wako. Moyo wako. Ukaita chakanaka wazviitira. Ukaita chakaipa wazviitira. Uneziva zvinhu handida kutaura ndiri kurwadzisa. I don't want to open maunzu ezvinhu zveupenyu wako. Zvakakurwadza pashure apa. Kana zvichiri kukurwadza. Kana zvinhu zviri kukurwadza, you are taking your anger and your frustration to wrong people. Handwana. You are taking your frustration to wrong people. Zvakaitika mukati muupenyu wako. Moyo wako, sunungura moyo wako. Unoti Mwari avakuropafadzei. Une zvawakaitika mukati muupenyu wako zvakakurwadza manje pashure apa. Zvokuti right now life yako is meaningless. Iwe Juridongo, handidi kushtaura pavanhu.
I'm not evil like you, but ndikuzviziva, ndazviwa zvese. Ndazviwa zvese, andidi kuzvitaura pavanhu. Andina kufanana newe. Dei wanda ndiri niwe nhasi, iwewe uri niwe nhasi. Ungade uri kupembera kuti ndabata juice. Ndoda kunopa vanhu juice ku social media. To me, harisi juice. Ndatokunzwira tsitsi. Ndatokunzwira tsitsi. Ndikati Mwari, dei mangomitiro zvakanaka mukadzi. Ndatokunamatira ufunge. Chokwadi chakanaka, ndatokunamatira ufunge. Zvinhu zvawakasangana mwoyo wako wakasindimara wakaipa. Ndio wakati tusangane zvinhu zvako zvawakasangana nazveshe. Zvakakurwadza zvokuti nanhasi hauchaoni sekuti life yako itori meaningful. Uri kungorarama ndosaka uchida pizza stereki. Uchidla pizza stereki. Uchidla pizza istachika. Pizza hii istach. This time uchatoregwa futi pamwe panorwadza. Ramba une mwoyo wako wakaoma iwoyo. Ramba une mwoyo wako wakadaro. Uchaona. Usadaro. Gara pasi. Go sit down. Go introspect. Go and fix things that must land. Munogara marane mese muno. You are all socialites. Munosangana kuma functions mangwana. Munosangana kuma functions mangwana. Enandri in iwewe inini zvandai. Enandri inini. I would go kuseri. Abiya ngati sangana tigari pasi. Without a camera. Nokuti uri kuda zvekamera kasterekiwo ndo problem yako. Without a camera. Go and talk to her. Because Matete Masanda, she will come and beg and retaliate. She will come back. Trust me on this one. She will come back and retaliate. But do we want that? Nikuda kwe pizza. Nikuda kwe 24 pounds. Ningo tumbo nafunga imaruta. Nikuda kwe 20 pounds. Ningo tumbo nafunga imaruta. Kana utika 50 pounds amen. Funga imaruta chingeta mai wako. Usiyane nezvokuswera uchitenga rudo kuvanhu. Sora uchitenga rudo muvanhu. Gadzirisa kumba kwenyu. Chimboita zvinhu zviri nani noupenyu hwako. Imboita zvinhu zviri nani noupenyu hwako. Ngokuzoda kuti vanhu vatsvage zvakawanda paupenyu hwako. You are inviting this. Vachazvitsvaga zvakawanda. Tengera mai mapirisi eBP egore $3 you can afford. Uvatengera egore rose. Vachimwa vari kumba. Mai vako ngavamuke makuseni vari kuvanogara uko vachishoshamisa bacon tozati vane mumvana ari kunze kwenyika. Ngavamuke vachishoshamisa mazai, vachishoshamisa, vachifuraya huku munhu uchinda uko vachidla zvavanoda. Ndivo mai vakakuta kuti vakuzvara kuti uve zvaurizvi uende kudiaspora. Ndi mai vako. Chero dai vakave nemaissues, chero vakave nechi, she's your mom. Haugoni kupopotera kuti hanzi mai vangu vanotukwa, baba vangu vanotukwa. Iwe unotukisa vabereki ndiwe. Ndiwe unotukisa vabereki. Ndiwe unotukisa vabereki. Nehunhu hwako hunonza pasocial media. No one knows your mama and hapana interested in knowing mai vemunhu. Tikatipatisa vanenge vari mai vedu. But uri kutukisa mai vako ndiwe. Kana vana soga vana limit. Kana votaura. Voti kwanzi mai vangu vatukwa. Ndiana kutukisa mai. Kana vanhu votaura kuti kutengera mai mapirisi, mai vari kufonera vanhu vachikumbira $3 emapirisi. Voti kwanzi vanhu vachitaurira ndinosungusa vanhu. But it's you who's creating all this drama for your mom and yourself. Uchingoti bute pawe. Kwai kudi nekwe kudi amene zvinenge zvichinyogwa, meno mudhadhadha wezvinhu zvinenge zvakanyogwa. Bute pawe, nasi bute rikazodai, nasi 2, musakanga maibute na 2, musazokanga machi, that's bullshit. Bullshit. You're busy kukanda bute rako chitora masitadisi busy kudana sara kuti chisa kuna Mwari. Kuti Mwari uyu mukadzi uyu muitirewo zvakanaka. Munzurewo nyasha Mwari hapana chanoziva, muregererewo hapana chanoziva. Chaicho chemawo nezita rako, iwe uchitaura kuti bute pawo. Ame manake dhafu rakarongeka. Kwai dhafu rakarongeka. Kwai mwana asina chiya, mine zvinenge zvakanyogwa. Kuundira baraba kunyora zvinhu zvekunyepa zvega zvega zvaunongochinyora. Zvinhu zvekunyepa zvega zvega zvaunongochinyora. Ndivaudzei vanhu tine makore makanichitukana pasocial media masocial media, takambosungisana izvo.
makambosungisana bute pawo dhafura karangeka kurongeka chiime vachiyawa mapirisi kurongeka ime vachiyawa mapirisi endadoziva pavanda novatengera mapirisi ako egore ndada novatengera mapirisi egore ndipe adresi ndinovasiyira mapirisi nditume munhu anosiya mapirisi egore hauswera kuchengeta mai kuenda ndamai ndipe ako mai vavo vaite vangu ndipe havo nandamai ndotovada ndipe ivavo iwopenga nenyika ndipe mai vako ivavo guys ini chandongokudza nechekuti vaine spirit of discernment ende vanhu vari kuroya pasocial media vanhu vari kuroya pasocial media be careful of what you do but zvekuti kwai kuroyiwa masosvechi aizvo musatye izvo musatye hakuna masosha anouya hakuna zero hakuna kana yes maitana akawaya zviri sei hakuna kana hakuna manake wayo nhasi uite kuti manake unyore kuti ave manake unyore nhasi kuti dhafura karongeka mashuwa munoona guys kuti anyora here kuti dhafura karongeka kana anyora dhafura karongeka mubve mamubvunza kuti vatengere here mai mapirisi mubve mabvunza muchiona muchitukwa zvinyadzi I've stopped watching here and you want I've stopped watching here. I didn't block it but I don't watch it. Just don't go there. I just don't go there. Kana hangu nyora kuti dhafura karongeka munobvunza kuti dhafura karongeka matenga here mapirisi amai imwe tivhunze ku-UK yuko kune mitemo iriko uchasungiswa ku-UK kwakasiyana nekuno kuAfrica kwamuri kuita vanhu izvi uchasvika kuagency yako kwauri kuma-living zvichasvika kuagency yako hunhu wauri kuita pasocial media zvichasvika ikoko ozoti vanhu vakaipa zvichainda ikoko ramachitira vamutsini zvichainda ikoko ndokwazviri kuenda indangoti nditaure zvezvizhinji amen ndangoti nditaure indakuenda guys muve neusiku hwakanaka before you sleep make it normalize guys normalize to pray hani muri kunzwa pane mweya yemadzikirira aya they are not from God madzikirira aya they are not from God vanenge vachida kushandisa vanhu kuti evidence acho yachiti musabate muchembere wangu soko evidence uneni uri munin'ina wangu tinotovabata hauna zvaunochiita ndinotovabata isimira kure stay clearance on this one stay there iyi haine inewe rega tipedzerani haine inewe stay clearance on this one ndozvavanenge vachitemba kuti vanoenda kuna evidence variko voenda kuna Keti voti Keti iyi haisi yako stay clearance on this one stay clearance izi ndedzedu machembere regai tipedzerani kwese kwanenge vachinda vachida kuzama kuti mude kutikwatisa mufunga tokwata isusu tokwata kutatukwa isusu chii chamuchataura nezvedu chisingazikambaso chandisingagonzvara ndega ini pasocial media chii chekuti murume wangu anoura chekuti ndakatora murume womunhu ndakamutora saka chii chamunofunga kuti muchataura pasocial media chekuti handitauri ndega mune muchitumira vanhu tichikuonai muchitengera vanhu zvinhu muchitumira zvimari kuti vanhu vakwate hatikwati da kuti muzeti bute renyu rasi raexpire today it has expired your bute it has expired bute raexpire ine munotenga new dose of bute this time maybe mbosiyai kutenga rimwe kumbochinjai kwamakatenga mbonotenga kungozi iri raexpire kai muchatijoina kubute kukujoinai kupi kwamunoti leader by ngikiri by kuti leader zvinhu zvakaipa uda ndinoya ndichishuveya chii chande ndichiuya kwamuri twai ndoenda kubute ndakunovajoina kubute chii imi muchingori china mungori china dzikungoitira vamwe vanhu china mune utsinye chandingashuvira ndauda kuenda kubute chii chimbondipai one chamunorepresenta inini kuti nebute rangu ndakazodai saka vanhu ngavai vandifollowe chii
Mastokozo ibute handisi kutuka bute renyu inini ndiri kunangana nemunhu wangu wani. Ndozati pana vanhu vakaona zvemabute panapa musabatikane zvenyu. Munhu anokurepresentai. Munhu anokurepresentai ndiye munhu akaipa. Muri kunzwa vanhu vemabute handika hatikuzivi pasocial media muchitiudza makaona muita zvinhu zvemabute handika but munhu ari kukurepresentai endai munomuudza. Endai munomuudza. Endai munomuudza because ari kurepresentai zvokuti tichazotuka bute renyu. Iro bute risina kushata. Go and tell them kuti sena nezvokuti buda pasocial media tichita zvinhu zvemabute zvichibvisa zita redu. Go and tell them. Go and tell them. Kwanzi ndiri mugara ndirapi asi uchinda kumadziva nevanhu kuzonyepa kwanzi ndirapi hamuna mboti kudiaries muda kurapa munhu murume yakanga nechinhu chake chakanga chisingasamira nemukadzi wake mumba hamuna mboti mukatedza kumurapa kwacho futi makamurapa iyo kuti akazobatsigwa samwe osi zvangodzoka zvakadaro muchiti kwa kumushandira hamurapi ndakudza chetengesegwa mishonga yematoiletsi ekumbari uko muchatengesegwa mishonga yematoiletsi ekumbari uko mukaona isusu vanozviti maKristu takukanganisa uyai mupenge kuti makukanganisa makutikanganisa sina Kristu chakusekwa Kristu chakutukwa nekuti imi ndimunenge uri spotlight mukaita zvinhu zvakaipa zvinorepresenta who you are. Saka chi represents manjusu anditi but wonaika zvatukuona kapa manjusu acho anacho ndine mav11 burisa izvi ndine mav11 ndine phone idzi phone dzakatakura guys phone dzenge chimunzi ndine mav11 ndichakundokanda mav ndichakandai mav11 muna ne mav11 nosura chingobvunzira ndiko ende mav11 burisa mav11 kana unawo une mav11 api juice dzekumaswe juku uno rakakwindima rakagara rakade mucheka yakasesebedzewa kusvibisa zita remanjusu kuisa zvimene zvigoldi zveika marine spirits and guys pasocial media guys tinombonerera pasocial media apa tinombonerera guys ndikakadekoreta vanenge vakadekoreta musoro muwa mezvei zvakaiswa kunge vudzodzo vari kuafrica nguma marine spirits social media inakisa asika tinombonerera guys amene maribhoni ainge akaisa musoro nezvichupa zvezvo akaisa musoro nezvichii apa dzei dzichizvida wena dzakaisa zvinhu izvozvo dzichifunga kuti dziri kushaina dzichitofunga kuti ndini ndinese ndindakapengwa nakundiona apa dzei dzichitofana kusenga kuseve kuti komani spirit wabvepizve koideipi guys social media asi fungai ukwanewe zvako zvako denga iri katichata rokudongorera guys denga ichita rokudongorera denga tata rokudongorera denga tigoita rokudhirowa tiri woni chete tiri woni denga zvakaoma amen amen kwaya ndamwana nita rome amazvo zvakanyogwa murabaraba izvo zvinenge zvakanyogwa asi fungai maruta une drama unoziva une drama queen chai hai zvakaoma asika guys we must wake up tawana kuvhundisigwa nasatani uyu tanzwa nekuvhundisigwa nasatani tanzwa nekuvhundisigwa
nekwepawa nekwepalaivu ipapo. Zvakaoma guys, zvakaoma sikana. But on a serious note, stop your game. Stop your game. Make peace with all these people. And vamuri kucrossa now on social media. Yes, it's against you. Make peace with people. You kind of one after another. 2 minutes, 2 minutes. We're bored. Anyway, in the game, the game dinamat. Pray for yourselves, guys. Pray for yourselves. Musabvume kungoenda anzi machembere majusi aiwa aya hasi majusi manyama yasamanda ndo inonzi ndo inodzo dzinonzi njusu mupeperekwa njusu dzemasuweji njusu dzesunga tsunami amene uzonzi chitsunami ndo pasina paya ndo pasina mwanangu ndikakuona papa uchiti kwai kudini ndinotokonana newe paya ndo pasina paya ukatoenda unotoregwa chipo chako nevai because dzapachino zvikamwa hapana mishonga iri kubva kumbare kumatoilet uko ndiyona inotengeserwa pana zvozikamwa paya hapana zvozikamwa paya pana zvinozikamwa hapana hanzi who was she fighting with last night kupi competition composition is coming manje so ikuuya composition manje ikuuya composition ine bharabhara unokuzeka anoona vasazodaro madzimai avo hanzi simeliko nyaya yevhali takaitaura pano nyaya yevhali guys. Inini personally andika I have distanced myself from selling anything chine chakanzi yevhali because kune nyaya dzakawanda dzakaitika and we did a live pano, we spoke about it, vanhu vakasvinzwa. Saka kana unga sipo I don't know, handizodzokeri kumashure ikoko anoona right guys. Chega intinde guys, hanzi be ready for hashtag ina ndipotegiwini ivoni ina wambonditegwi kwai sisimeleli samanisire wani ini ngawabesa rire 5 million indaisa 5 million saka ivo ngawachisa 10 million ite count. Asi kana vakuiseko zvinomubva muchitonditumira kuSA because mangwana ndichito loading sense ndendida kutoinda saka umubva matumira nhasi meitosa kuadress yekusouth Africa kana samoni rakutouya iwe chaenda dokuregerera juri mwoyo wangu adondirambira chindirambe nezvizvi chadovafonera zvangu ndaikuti not worth my time. But imimiwo do right by people. SB sims zviri sei. So guys, indakuinda guys, tobatana mangwana ndota live yangu ndakuSA naika mangwana ndikuita hands are you doing? Yes, I'm doing, but ndinda kuita ndiri ndega beti ataita pamwechete aya takapedza ndakuita ndiri ndega ma midnight prayers now anditika saka tinobatana ndinoita live yangu next live I'll be in SA anobona I'll be in SA hanzi nantombi enhle vevali is not well, she was admitted in hospital. Oh okay, I'll check on her tichaona tichi but zvinhu zvacho hatidi kutaura while she's in the hospital chazotaura kana abuda anditika. So guys, muwe neusiku hwakanaka. I love you so much.